wasiwose wanoti ishe ishe wachawana ushe kudenga ugarabosora wapanzwa here musha ipapo ugarabosora kana nasi mungoda uchingoti ishe ishe asi kuzvita pari dinfo zoperera ipapo denga kunogona kutadza kuenda varukare nekuda kwemhaka yei basa rako chairo unoita unoriziva kuti ndina kumira mosha ndizvo ndobaziva ndizvo kana ipapo ndopatinoita kuti tinge tasangana tidzidzisane kuti iwe ugadzirike uye munhu ari mushe mushe pamberi pamwari kuti kana vati ishe ishe kuzviita asi tichizoenda kushe wekudenga rugarapo zora haleluya toko lesa pamuro kana musinganzwe kumashirioko munouya gepi moya apa kuti zviite mushe haleluya haleluya akautoruma chaizvo Mfundisi waripo ne sekretari yenyu musumuke haleluya ne urombo zvikuru kuri kusumudza iyi vanosumudza vatungamiri vavo ndibiriro zvishoma ndimbo taura basa zvishoma ndoita vakuru vamira saka tichange takavamira haleluya haleluya time one verse nyika yose yakanga ine rurimi rumwe rugare haleluya haleluya shopi muri kuona nevatungamiri venyu kuti basa rimire kudai vanhu venzvimbo imwe chete vanofanira kunge vane rurimi rumwe chete kuti vanhu vanzwanane vakwanise kumisa chinhu chimwe chete nokunge vane kutaura kumwe chete rugaraapostora haleluya norusvingo rwebhabheri vatamisa pamberi pedu rugaraapostora shoko rangu nyika yose yakanga ine rurimi rumwe kuti zviitike saizvozvi pane kutaurirana kumwe chete kwaitika vanhu vachikwanisa kunzwanana kuti ngatiite chinhu ichi uye iri region 4 yakamira saizvozvi rugaraapostora pamba zvino vakati vachitamira mabvazuva vakatamira kuregion 4 vanhu vachiti basa rizvirongwe takaronga maregions takaisa imwe region nonzi region 4 panova patiri pano nhasi doko akatamira varume vane makereke avo avainawo ari kumuswa ose kusvika kubeatrice hongu vakawana bani munyika yeshinari vanhuva ndokuwana nzvimbo yeregion 4 saizvozvo ndokugaramo nemakereke arimo achiumba hongu vakataurirana vachiti varume ava vanotaurirana shoko rekuumba basa ramwari vakati kudii uyai ngatiite zvitina ngatiitei zvitina tizvipise kwazvo toita zvitina tozvipisa zvitina zvakava mabwe avo zvidzina zvakava mabwe avo ini nhasi ndirikutaura ndichiti oneness and togetherness ndo zvakaita kuti zviumbe basa ramwari rugaraapostora haleluya nekuti rusvingo rwebhabheri rwakavakwa vanhu vaifanira kuvaka nezvidzina asi vanzi vakatora zvidzina ndobva vatora semabwe ndo zvavakukwanisa kuvaka nazvo ivo rusvingo rugare saka varume oneness nekunzwanana ndozvikuita kuti basa rakwanisi remwari rikwanise kumira rugaraapostora haleluya saka oneness iyoyo tinoramba tichikurudzira kuti ngairambe iripo pakati apa rugaraapostora kuti basa ra